Muri yeZimbabwe nyaya fresh elections inoratidza kuti SADC vari serious nayo nokuti unoona kuti vari kuvimbisa kuti by the end of March vanenge vapedza preparations ese ekuti fresh elections adoitwa muna June 2024 agoendera mberi. Saka sati aendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira chibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon rambo uchiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Muri yeZimbabwe tiri kuona kuti beva remuAfrica anonzi Africa Beauty or Wind vanouya vachitaura mashoko akataurwa neSADC vachiti the SADC Secretariat says due processes on Zimbabwe elections will be concluded in March. This should pave way for the June 30 fresh elections in Zimbabwe. That is certainly good news to everyone who has been following closely how SADC is dealing with the infringement of democratic processes in Zimbabwe, which SADC themselves have received and adopted in the form of their SERIOUS report on Zimbabwe elections, which expressly says Zimbabwe elections fell short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election. Saka muri yeZimbabwe ndozvikira zvichitaurwa nebepa iri kuti aiwa SADC iri kuti by March 2024 vanenge vapedza all the preparations for fresh elections muZimbabwe. Saka chimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro penyaya ina comment section medu motudzawo maonero enyu ava muchisubscribe kulike wachine kutina on the bell icon rambo uchiona maupdates andokupa pano paZim News Live.